vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages tichingoti maswera sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapindamo mamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti pane pamwe pandakamboenda neimwe mbinga kuPrazi, mainge muri muna October. Takaenda kuPrazi kwake tichibva muno muHarare, so Prazi rake iri riri kwaMutoko. Takazoti tasvika kuya saka vainge vachida kuvakirira makuva, then iye sezvo ari iye mbinga yemumhuri, ndipo pa akazonditi vanhu vose vachatomirira inini, saka we can do what we want. Ndangofungidzirawo kuti wainge ungoriwo musikanzwa, kakabva ati tichamboenda tobva tambonorara kune imwe lodge apa ainge achinyepera vanin'ina vake kuti tainge tiri munzira tichiri kuyanzi motikari yambostaka, izvo tainge tatosvika. Ndakangoti maybe about 10 kilometers kusvika pamba pavo, so wakazoti kwava usiku. Amundichuwa kuti dzainge dziri nguvai munhu kwava kundimutsa apa ndainge ndakaita kufa kupera nehope. Akabva anditi handei ndokubva tazoita check out of that lodge, kwava kutanga kudhiraivha takananga kumba kwavo. Pakati pawo usiku hakuna kana umwe zvake watakambosangana naye muroad achifamba. Takazodarikira zvishoma, kwava kuhwandisa motikari yake musango, tikabva tachizotanga kufamba netsoka kwava kudzoka kumba kwavo. Ndokubva tachizoenda paguva ramai vake avo vainge vachinzi Ruth in real life. Tikabva tanoita bonde ipapo. Apa kunze kwainge kuchitonhora musi wacho iwoyo. Akandimanikidza kuti tinge tichiita 2 times. Amenowo kuti chii chakaitikawo kwaari, saka zita raamai vake vainge vachinzi Ruth a real name, avo vaakazondiudza kuti vakafa mushure mekunge vatungwa nemombe paakaromba. Dambudziko riripo nderekuti nezvose izvo zvakaitika mukoma, in which I know kuti munhu uyu ainge achitondishandisawo mukunozadzikisa urombwa hwake, saka ndava kugara ndichiona chipoko chavo. Uye zvekare nevanhu vava kuita mistake. Ndakazotovhunduka umwe musi ndakatumwa namama kutauni. Ndakaenda kutauni, pandakadzoka saka pane zvimwe zvinhu zvandakakanganwa kutenga, plus handifarire kuenda nekumbare. Vainge vakanditi uzodarika nekumbare, then I was ignorant, ndikati handikamboende ikoko. Ndokubva ndachizongoti ndakanganwa chakati nechakati. Vainge vagumbuka vakabva vati, iwe Ruth ndinokurova. Apa how can my mom even forget my real name? Vava kunditi Ruth which is not even my real name. Is it even possible kuti amai vangu vangasvika pakukanganwa zita rangu, in which that kind of a coincidence zvekuti vakanganwa zita rangu kudaro vobva vandidana nezita iro raamai vembinga yangu. Mukomanashi chipoko chaamai ava pandakachiona nerimwe zuva, ndainge nditori busy ndichitobika ndiri mukitchen, saka ndakangonzwa kuti Ruth pandakatendeuka like mumba medu zvamakaita. When you are in the kitchen, zvose zvinenge zvichiitika muliving room unotongoona kuti what is going on, because it is just a one big room that was divided, the kitchen area uye zvekare neve living room area. Saka ndakangotarisa pandakanzwa kuti Ruth, ndokubva ndaona kuti pasofa painge pakagara umwe mukadzi uyu mukoma akabva angonyangarika, akangonditarisa kwava kutonyangarika. Chiri kundinetsa ndechekuti izvezvizvi ndakabva mukunetsana nayo mbinga iyi mushure mekunge ndazomuudza kuti ndozviri kuitika kwandiri kwese kwandinenge ndaenda. Munhu anongopedzera ava kuti iwe Ruth uya pano, in which izita raamai vake, kuti ndakapfekwa here nemweya waamai vake. And if that is the case, what am I supposed to do? Because handidi kuti ndike ndichizongofamba ndichitevererwa nemhepo yemufi ini, munhu wandisina kana kumbogara ndakauraya. Murume uyu akazongonditi one day, alright, sezvaunga uchida kuziva ende uchida kuzonzwa nyaya dzacho dzimwe ndichazokuudza nekufamba kwenguva, but unongozviziva kuti kana ukagara waitawo mari yakawanda, maenemies ako anobva azowanda. Hanzi pane pamwe pavakamboita dhiri, mushure mekunge vaita dhiri pakazoda kuita kakuvharana, iyo ndopa akazofamba kwava kuzvisimbisa, ende kuti ange achizondiudza kuti zvimwe zvaakazoita uye zvekare mhiko dzake dzaakaita hadzizondikuvadzise here, sezvo
ndakazongonyengerekawo ndikabva ndabvuma kuzorara naye pamusoro peguva. So ndazouyawo panapa mukoma nekuti zvazonyanya nevanhu vanondiziva vava kungonditi Ruth. Munhu anozotovhundukawo vatoti iwe ameno wai ndangokuti Ruth wakafitwa nekuti Ruth zita rekuti izita raitumidzwa vana chinyakare chaicho. Iko zvinozvi ndivana aniko vachiri kunzi vana Ruth, vana vanozvarwa zvaizvezvi zvine zera rangu ndoonekwa ndichinzi Ruth. It does not even suit me. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. I need advice, how do I confront mbinga yangu in such a way kuti kana ndozotaurawo naye iye he won't stop supporting me, because zvaizvezvi ndiye munhu anotondibetserawo, because ndine kakosi kangu ako kandiri kuita. Ndakazviudza kuti it is fine, ndiri munhuwo ari kuitawo zvemusikanzwa. Mushure mekunge ndaita zvemusikanzwa zvinenge zvichida a way forward, in which the only way forward that I can have right now is through this man. Anokwanisa kutondipa support yakasimba chaizvo zvekuti zvinhu zvangu zvinototanga kutofaya ndikatotangawo kabusiness. Saka I was targeting kuti ndinge ndichizotangawo kaboutique apa ndinenge ndava kuenda kubasa kana ndikakwanisa kupedzisawo kakosi kangu kandiri kuita, in which right now I am just doing that, nothing else. This blesser of mine ndiye munhu ari kutongondipinzawo machena. When you post my story, tell me, I'll be following through. Ndirimo zvangu mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Ruth. Oops, mistake, that is not a real name. Hanzi izita ramai vembinga iyo yandikudanana nayo. Akombananga madiro amunoita marika akanyanyisa vanhukadzi. It is just too much. Sure ungabvuma kunyange ukati ndanga ndakarohwa neconfusion panguva yacho mukomanashi, ungaita confusion yekubvuma kunoradzikwa pamusoro peguva roumwe munhu obva wanzi ngatiitei zvatinoita panapa. Zvimwe zvacho it is too much. Vedare ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Hanzi ndikutsvakawo way forward yekuti handizotsamwisi mbinga yangu so that anozoregedza kundipa mari, because chandikudawo kubva kwaari imari. Hanzi mari ndiyo yandiri kuda. Zvakangooma hazvo veduwe. Let us try to speak with her in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. So ininiwo ndine bhengo rangu randakashandisa muurombwa hwangu, raiva riri ramukoma wangu vakapondwa kuchikorokoza. So ndini hangu ndakakonzeresa kuti mukoma vange vachizopondwa, because pavari ndakabva ndachizoisa mweya wacho iwoyo werufu wainge wava kungofamba uchivateverera. Ndainge ndagara zvangu ndichishanda muno muSouth Africa, but zvakazoitika ndezvekuti prazi pandainge ndichishanda ipapo, mushure mekunge ndazotaura nevamwe vakomana avo vakazoti kwandiri vainge vaine mukoto wekupota vachiuya vachitora mabhatiri kubva kwandiri nematai, ndobva ndavapa zvinhu izvozvo. Mushure mekunge ndavapa, then vobva vazoenda vachinotengesa kuzonosvika tava kutanga kuba even macopper cables. Izvi takazvitanga mushure mekunge imwe chara kana kuti yavanoti pivot iyo inoshandiswa mumapurazi muSouth Africa vanhu kana vachidiridzira zvirimwa zvavo. Saka it had been laid this copper cable. So ndainge ndichitoziva map yose, ndokubva ndavaudza takaba copper yainge yakawanda. Zvino mushure mekunge taba mukoma pakabva pachizotaurwa nhau yekuti mari kuti tinge tichishandisa taifanira kumbomira kushandisa mari, because mapurisa ainge ari busy kuita ma-investigations. Mukoma iniwo ndakazochengeta mari iya kuzonosvika nerimwe zuva ndati ndava kumbopinda mutauni, ndokubva ndatorerwa mari iya, in which it meant kuti ndainge ndiine bad luck. Mushure mekunge ndaona kuti ndainge ndiine the spirit of bad luck, kwava kuchinoromba manje. Ndakauya mukomanashi ndokubva ndachizoenda kuchiredzi ndichinobatanidzira nekutora license. Ndo makore aya apo pazvainge zvichinzi kuchiredzi ndo kune VID yakachipa, because hakuna traffic yakanyanyisa kuwanda. Ndokwandakaendawo ndikanotorerawo license rangu ikoko. Mushure mekunge ndatora license rangu mukomanashi ndopandakabva ndachizotanga kudzifambira nyaya dzeurombwa. Kwainge kuina vamwe gogo vanainge ndakanzwa nembiri kuti vanorombesa, ndo vakazondirombesa gogo vacho ivavo, but vakabva vazonditi
kuti ndinge ndichizoisa mari nekukasika. Vainge vaine mafuta elaki vakati but zvinotora nguva, uye zvekare vainge vaine umwe mushonga wekuti unozongokaruka waona mari murumu maunenge uri, kana kuti kana uine zvivindi unotoona nyoka inotouya, nyoka iyi yobva yakuudza zvainenge ichida, then yobva yatorutsa mari. Saka ndakabva ndati zvivindi zvekuti ndinenge ndichizotarisana nenyoka everyday ichindiudza zvainenge ichida handina, asi iyi yekungoti mari yacho inongonyuka out of nowhere, that one I was willing to do. Vakabva vati aiwa zvakanaka. Mukomana chindopa ndakazorombeswa paya, but vakabva vazoti ndaifanira kuti ndige ndichizochekeresa vari mukoma wangu. Ropa ravo ndiro rainge rasarudzwa nechinhu chacho ichocho chavainge vachida kundipa. Chinhu ichi chainge chisati chatanga kurarama, chainge chichiri mweya wemufi, but chinhu chacho ichocho chavakaumbira kuti chinge chichizoya chizogara pane ichocho chakaita chimwe chipuka, but chakaita chekugadzirirwa, chainge chava kutotanga kutofema, chainge chongoshota chete rainge rangova ropa, mukomana chiropa ramukoma wangu, so that chinhu ichi chinge chizokwanisa kutanga kurarama. Ndakabva ndachizoita saizvozvo ndikati mukoma ngavafe. Vakabva vanditi kuzonosvika mukoma wako achizofa ndokuti unge uchizokwanisa kutanga kuita mari. Naizvozvo mukoma ndakabva ndazosaidzira kuna mukoma wangu dzimwe imbwa dzeusiku, mukomanashi, kuti ndinge ndichikwanisa kuzowanawo mari. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo mukurombwa hwangu. Mukoma wangu vakazoita njambanja variko kuchikorokoza ikoko, vakabva vazobayiwa nebanga, asi uyo akavabaya nebanga kana ndikazowanawo mukana ndanga ndiine tarisiro yekuti ndige ndichizoenda kunotaura naye, because ndakanzwa kuti ariko kuchikurubhi uko ainge ambori kumasvingo wacho akauraya mukoma wangu. But ndoda kungomuudza kuti zvose izvo zvakaitika hazvina kuitika nekuda kwekuti iye ainge atsamwiswa namukoma, but vainge vatogara vaine mhepo yainge iri pavari yainge ichingotsvaka munhu wekuti vanomutokonya. Mushure mekunge vatokonya uyo anenge ainewo hasha dzinenge dziri pedo, iye pakuzonosimuka achida kuita simuka tienzani namukoma, obva aona kuti anokwanisa kutovakwirira simba, kwava kutotanga kutorwidzana paya, achishandisa simba iroro remweya wemufi kuzonosvika achizonoponda mukoma wangu, ropa ravo richizodeuka, nekuti ndo zvainge zvichidiwa pamhiko dzacho idzodzo. That is my own story mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mukomanashi ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare I am a slay queen. So mukomanashi izviwo ndo zvandakasangana nazvo kuDubai. Ndine imwe mbinga iyo yakandibhuka ikabva yati yainge ichida kuenda neni kuDubai muna December. Ndinogarawo kuno kuDurban, but mbinga iyi ndakasangana nayo paTikTok. Mushure mekunge ndaposta rimwe video yangu paTikTok paya ngangoti video iroro ndakangoita musikanzwa, even though ndichingoraramawo hangu nezveuslay queen, but handisi munhu wekuti ndinofarira kuzongobuda hangu pamasocial media ndisina kupfeka kana kuita half naked. But ipapo paiva nekamwe challenge kainge karipo, ndikati zvimwe kuda ndinokwanisa kuwana mafollowers akawanda, ndikabva ndachizongotanga kutamba hangu. That video mukoma, I only had it up there for about 2 days, then I deleted it. Pane mwe akabva azoya kuinbox kwangu akabva anditi ko wadeletireiko video ranga richindinakidza kudaro. Ndikati raitokunakidza. Ndakabva anditi tikabva tatanga kutaura paya, akabva azonditi ndipe manumbers ako. Ndakaboyekana ndichitoona kuti +263. Ndikati zimunhu ndotori blocker. So ndakabva ndamuti blocked, bye bye. Akabva ati no wait, there is something that I want to send you. Wakamboreceiva mari nemukuru here from Zim? Ndikati no, I've never. Akabva anditi unoda mari? Ndikati chero.
akabva achizonditumidzira mari. Mukomanashi, I had never received mari yakawanda kudaro. I think kana mukuru yakatovhunduka because ndakatumidzirwa mari mukoma yainge yakawanda. Ndikatomudza kuti iyo imwe yacho yawazotumidzira ndava kutotadza kuitora, hanzi watumidzira mari yakawanda, saka imwe yacho ndinozotoiridhima the following month. Mukoma, it was a lot of money. Ndikabva ndava very interested maari, tikabva tachizoramba tongotaura, ndokubva azondiudza kuti ainge achida kundiona. Ndakazoti rini because kuZimbabwe I'm not sure kuti ndichauya rini nekuti ndakabva kumba zvamanje manje. Akabva anditi ndine dzimba dzangu muSouth Africa, saka ndichati ndichazocheka maproperties angu ndichabva ndazoya ndichikuona. Ndikati like real? Akabva anditi hungu. Akachizoya kuno kuMukoma, then we went and we slept at a hotel. Kwava kundiudza kuti ainge achida kuzoenda neni kuDubai, in which I gladly requested kuenda naye kuDubai ikoko because aiti anokwanisa kuenda namadhamu vake. Ndikati koinini saka ndinozosarana naye. Akabva anditi it is okay, ndichazoenda newe. And then he booked the flight tickets for the both of us. Takaenda kwekwe kuDubai tikanogara 2 weeks Mukoma tiri kuDubai. After that ndipo apo pandakabva ndachizonzi naye mufesu uyu, do you know kuti ndine umwe munhu uyo wandinowirirana naye anokwanisa kutokuitisa mari apo patainge tichiri kuDubai. Ndikati alright, iripo. Mukoma, I had never had an experience iyoyo nekuti munhukadzi anokwanisa kutodyiswa tsvina obva wazotobhadharwa. Ndakaendeswa kune imwe iyo yavanoti pool party yetsvina Mukoma, vanhu vachidya tsvina, vanhukadzi mainly. Painge paine vakadzi vatema uye zvekare nevamwe varungu vainge vachidya tsvina. Iwo maIndia acho ainge akatitarisa tichidyisana tsvina, very disgusting, but vane tumwe tumapiritsi twavakatipa like kapiritsi ikako hamene kuti idrug here kana kuti unotoita sekunge wava kutopenga panguva yacho iyoyo. You do whatever kane kuti unge uchingokwanisa kuita zvinenge zvichidiwa nevanhu vaunenge uinavo. Mukomanashi, that is how I survived in Dubai. Ndakadya tsvina ndikatoitawo mari ndiriko kuDubai. Right now I'm still here in Durban. Akatombonditi saka unoda kuti tizoenda zvekare here kuDubai paEaster. Ndikati I'm not sure. When you post my story, please tell me. I'll be following through. Ndiri muhango mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna vanzvadzi vedu naimi, kozva zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world.